tamda vanenge apiwa mukana wekutaura kudaidzira Gwenzi Richard ndiwe Chinga Nix changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekudimbura waya yemunda wangu yakakurikwa ne$500 gore racho. Sorry, yanevodza kuti ndinodzokera zvakare. Nyaya ndeyekudimbura waya yemunda wangu dori pane $500. Ini ndakabva painfect wakomana vari pamashure waikaka diamond waya yavo nekuti ndikuita project yengozi. Saka ndobva waona vanex chinda wachisvika pawaya wachiti Gwenzi ari kuisa waya, handina problem nazvo pamugano ndindakamutaisa, asi ndaifunga kuti achaisa bhabhuri waya. Ndandisingadi kuti aise neti waya nekuti ndine chimwe chibage changu chiri kusaidi kwake, ndaida kuzochikova. Then zvadaro ndobva ndavafonera ndikati ndanzwa kuti mauya muchinditsvaka. Ndobva watanga kutaura kuti anyway nyaya haitaurwa pafoni. Ndobva tazoonana mangwana tatosangana kuchibage ikoko kuwaya ikoko, wakomana vachipedzisa havo waya. Ndobva tatotaurirana ndikati it's okay, handiperi pane mugano, tikanzara mugano ndizvo zvikanzi asida vandisira gedhi. Ndikati ndingaise gedhi handiti ini matinoda kuzokohwa chibage chacho chakwacho tongoti serumu imwe maviri ndopapa pakarimwa pacho. Imimi pamunozongoya muchikohwa it's okay, but still ndaifunga kuti dai tawirirana kuti zvinhu zviri zvapinda mangu zvacho zvingani. Ndobva ndatokupai nhasi moti mamukomana wadi yake obva atora. Ndobva wati haapa panogona kuita 3 buttons. Ndikati it's okay, tumai mukomana adi auya atore. Tatopedza kudaro wakomana wangu watotanga kukumbira music, havanda zvekuimba. Vatokumbira music vatodai ndatokwazisana navo ndabva ndatereka. Mangwana ndokuzonzwa honorable Nyika wakundifonera, wakati ndafonerwa naDispo. Dispo akutaura kuti uyu ati hanzi iwewe wakaenda pamba pake ukaridza futi ukataura kuti inini ndiri bodyguard rahonorable Nyika. Ndizvo here? Ndikati hakweti, murume uyu hatina kumutukana, even wakomana wangu vari pasera mawitness anogona kutaura kuti hatina kumutukana nawo awakatotipa news ikatowira. Zvikanzi alright, zvakaendiudze Dispo izvozvo. Vaudza Dispo, wapedza kudaro avo vaita ripoti yavo. Ndikati it's okay, honorable watonditi ndine shopu kwaMukwapasi ndokwandairi. Ndobva ndatoti ndiri busy kuita stock nomusikana wangu. Wanditi ibva kwauye nekuti ndabva kuti ava vatodzika nemota watora mahwindi wadzika nawo ikoko. But hatina kumbotukana. Kana munhu aita report it means kuti mumwoyo make ane daka. Iwe funga kuti hamuna daka, but ndomanera zvake. Kata it's okay, vandafonera madam kumba. Madam, mamboona mota yadzika zvikanzi ndaiona. Vandati tumai wakomana vanga vatori pamba pangu vachiita basa. Wakomana bva wadzika wasvika kuona zvikada havatoripo pamba pake, watoripo pawaya pake, vaona wakomana dambura waya vachirova vachidii. Then madam bva wazoti wakomana wanonoka regai nditeere ikoko. Ona wakomana wautotaura kuti tokurova ibvai panapa kana mafoto mavhidhiyo musatore panapa chichi. Asi chimwe chinondirwadza ndechekuti baba avo tasina kumbotukana, takatowirirana kuti aiwa it's okay, wakati nditaura kuti ndinondipa 3 buckets. Ende ava kuti vatange kuvaka pamba pavo vaibikirwa sadza nemukadzi wangu wavakuda kurova. Baba ava vaigara pamba pangu kusvikira vazonzi vari panzvimbo yavo. Ende of which kwatiri kutaura nyaya yekuti wauya kundocheka waya, kunyange vakati kune mugano kure nemugano, munhu akavapa munda wacho Martin Sanzira aripo, it's about 100 meters kuti wazosvike kune waya yangu kubva kune kwawakapiwa. Saka zvinhu zvinondirwadza mambo kuti chese wakabva pawaya yangu kuzasi kudhuze nekwedu ikoko kunyahukwe kuzviregisi. Nyakaitikira kwa Sabhukwani, ndiani Sabhukwani?
kune kunyanya kushansha ndani amwari nasabuna ishemtasa. Okay. Right, izvo zviri kutaura vanhu vakadambura waya yangu kutenda changameni mashoko andinokurukudzaripa inini ndinaifanekisichinda ndakaberekwa kwachief mutasi ondevhaya saka ndaichisenza mugovernment presence saka kuti ndizoziva neni murume uyo akauya ndichitomubatsira basa sejunior angapinda basa chikanangoti handichada kwahunde ndakuda kuti ndiwe muduse nechi mune kuno ndopakati pane nzvimbo dziri kudini dzinongonzi vanhu vagarisana muzvibomini saka nzvimbo ndeya sekuru sekuru vakutaura nezvavangori sekuru vangu pakutozivana chai vangoti sekuru vakudai vambotaura navo saka ndopanda vandataura navo vataurirana papatoitwa maafrikati ekuti stendi yamumaoko mani tobva ndaya kunogara shuwa ndakatanga kugara mu2020 ichitori pabasa ndakaritaya last year 2020 ndobva ndauya ndobva ndati ndakutanga uchidiwa uchiuyawo kuno ndichingoona kuti zvakamira sei pandaisikagara kugara kwarari saka mazuva apera tongoti gore rapera pandakambosika pari ndikati this time daumbori kaposheni kangu kelendi kari pana pakesi vandatora tractor ndiye akatondibatsira kutsvaga nhamba vandatora tractor pandari malendi yangu shuwa ndakatofenzera kwakutori newaya kutori nemapaini akajara mazuva apera ndokwakabva une mukomana zvikanzi ndaona tractor chiti ndati ndiye kunoona kuti hamuna kupfurira muganwe achibvaya bvaona zvikanzi kana muganwe wapapfurira achitoudza mukomana ndiye akandiudza tobva ndazoti saka iwe ichichera makomba because waya taidonhedza kuda mapango akanyatsa kusimba vadonhedza waya mukomana vakatanga kuriswa mapango akadi paicherwa makomba mapango aindada kutoti abve kunyanga saka ndiri muprocess yekuti ndichere makomba yako ndatodyara munda akatotora angari vice chair yangu ayandakasvika ndiyo ndakatoti uya mundirimire mundisire malaini ekisabhinis papa hapana kumboita problem angatori munhu anotoziva nzvimbo yemasvikiro andakaitemo patadi patagara saka makomba acherwa ndo pakatanga conflict nababa agwedzi vakati iwe mi machera makomba pachitaura chimukomana wangu then mukomana wangu bati inini izvozvo zvakuda chimudharari because akandiudza kuti ndichere mamagara muine waya mamune bakuti waya atagara paya saka from there ndo pandakanzwa nyaya chingotaura saka usvika wagwenzi bva waenda pane mukomana wakati iwe unoziva here kuti iwe nabhosi wako ndokuridzirai futi mukomana kuti uridziwa ukanzi muri rambovhara makomba ndakati vharai ini ndo pandaka ndadzika ndikati iwe handiti mbunhuona makomba wakachera ndogona kuita conflictika pamwe wakakanganisa nekuti ndikuchera makomba pandaona makomba angu imo ndikati haisi okay iwe siya zvakadaro haachanditsvaga andagara vadzoka futi kanzi iwe murambovhara makomba anditi udoniwa ndokupedzera ine vandachidzika ndikati mukomana mathreats ako anaka hazviite munhu ndaishanda naye vandadzorwa vanhu vayapanga vandasvika ndaenda kuona wagwenzi wagwenzi ndinonzwa kuti nyamugano iri kunetsa but at the same time imamutaurire mukomana ndii madi kutaura nei kanzi mudharaka iwe unongori kukanganisa ndikati unooneka iwe wakuita mathreats efuti inini amwe military ndarisi musivhirieni hauthreateni mukomana wangu ebasa because dai wanga urithreatena inini ndini murizive pamba zviri navo saka ndopakabva ati mudhara inoita Ukraine neRussia pana ndikati iwe uchindudza zvenkene iwe uri junior wangu paya ndopanda vandasimuka pana ngoti matembers anyanya because nyaya mathreats efuti ndakatombobvunza mamwe mavillagers vakatombotaurawo kuti ndozvaanongoita but akangoti futi yachiri ndikati aiwa don't worry kaitiona saka gare ndo pakabva ati mandati iwe ngatidzike unontaridza mandokukanganisa mugara atadzika kwerakasvika zvikanzi wanga uchizviziva here kuti pandakapiwa nelens nzvimbo inoyi ndakapiwa kusvika achitaura mukati memunda mwana but tane 7 years ndakadyara mapaini handinambotora dambudziko ndikati wati mukadzi handatomboramba zvikanzi namadhamu zvikanzi iwe wadi ngomupa nzvimbo yacharo kudai ndikati aiwa kainini handijairi kusvika ipapo mandazongoona kuti zvinonetsa zvinhu iwe unenge wakauya munzvimbo mamagara muchigara vanhu vandati ababa hande munotadza pamunda kuti lenzi ndokakati nosvika asvika neni pangoti mukati memunda ndikati achinzwa ibaba zvichaita kudai so inini ndichati ndakohwa zvinhu zvavo moziva modini moisa yenyu diamond waya iyo zvikanzi anonga uri mavo atobuda pai ndasogara ndiri kuharara ndikunzwa mukomana wafona ukanzi mudhara makuchera makomba mune kumakomba mune bhinzi dzakura nechibagi munochera makomba sei ndikati apa ngomakomba chete kauzida zvikoleukanzi makuteswa waya ndopandakava ndadhiraiva mandadzika
ndisvika pamba ndaona mukomana kanza watori kusera wakomana uri kusawa ndasvika kuya ndaona wakomana ndikati ko ndei kanza atira ndikati ko boss yenyari kanza ndara toda music ndikati angari ngomire music boss yenyari kupewa kuti muisa kanza anogona ngari kumba batabu ndikati bati muri kuzoona wasei kwini kanza akatudza kuti ana wachinda totaurirana ndikati tichitaurirana izvi ndikati it's okay don't worry bandasimuka ndakatoenda pamaraini mumaneighbors inini ndiri mutsva kuya saka ndakatonogarawo pasi ndikati ndiri munhu akabva kuwana I think pandakanogara muno makatoti nebehavior yako regati upekugara village muno mukatondipawo netsamba zvese chichi saka ndikushandisika kuti izvi zviri kuitwa ndizvi ndonguva ndakabva afona ende achifona recorded disco achifona iye haana kuzviziva achibva atanga kuti ndanzwa kuti masvika ndakandibvunza zvakanaka ndikati ndanchida kubvunza nyaya iwaya ndikanzi iwo haundimisi maprojects angu ndikati aiwa zvinaiba hatitangi kuti haundimisi handiti iwewe waifana kutaura nyaya yako zvakanaka wakandifonera zvikanzi aiwa ndichikufonera chikuti zvibagira kuti diki ndotoda kuti ndiswe ndichikufonera pane mbudzi dzamuproject ndikati aiwa hatidaro right denge bori diamond barbed wire ndaiti pamwe ndinopinda nepakati ndichibudisa zvinhu zvangu but uona ndikanzi handokusiyira gate kana uda izvozvo ndikati it's okay itai zvamuri kuita but banda ndafunga kuti waichazoiswa chi after ndapedza uko sure ndo pandakabva ndadini paangotanga taura zvakawanda zvikanzi iwewe audi yacho ndichakuteeresa kana mukana wacho uri zvikanzi iwewe haundiudzi zvokuita ba handiti unoziziva kuti wewe mashoko anongoifamba kutaura maraini vanhu vandakakura nawo kuno patinosara vanondiudza zvese zviri kuiti iwe une zvakawanda zvakutaura ndikati vanhu vacho ndiwanani vane zvakawanda zvakutaura zvikanzi ndiri kutokuudza manje chiriziva kuti ukaenda kuhara unogona kutadza kudzoka kuno unogona kutadza kusvika ndikati aiwe zera rako chindiudza izvozvi ndo pana vandadini pandakata foni maneighbor atoti mukaenda kumunokuwadzana ndikati aiwa kana ini ndakatraina maybe ndiangaita dzunguri kuda ndikuwadza pandadibva ndakazikama pandauya manheru kumba kwayo ndasvika kumba pandachitenderera waya iyi pandarisa gedhi akana gedhi rasiwa ndakutoita kutoresa zvinhu zvangu makurups angu ari kusiro tarisa bhinzi dzese dzasokodzerwa nechibaba ndikati dondowa vandarara makuseni yacho kwainobayiswa imbwa kunya huko saka madhamu angari pawhatsapp mugroup redevelopment rewati vatoti batanga zamamuchiziziva ere kuti imbwa dziri kubayiswa ena munodii munobayisa imbwa vandateera mukomana ndamutsvaga namushaya saka angaenda kuseri kuya chinosapura kune chibagi iko kune waya ndichienda kwenyosvika kuona mukomana vandatoona iwo vakudzika vandatovamisa ndikati comrade mirari vawamira vari kuseri kwewaya mukomana bvatodii vatosimuka bvaenda kumbwa kuya vandasara vataonesa ndikati ona shangu iwewe wakuisa waya ndizvo ine zvatataura kanzi hatinambotaura ndowaichazeswa chibagi chapera izi zvoda ndakarekodha koyo ndopamainzwa nekutokumbira regre kuti very sorry akatondi very sorry kuploti kwana ndakatenga mbudzi dziya dziri ploti rakatengeserwa munhu saka kuti ndibhadhara $100 yekuti mbudzi dzichengetwe ikoko hazvibudi saka ndakangoona kuti zviri nani kuti ndiise waya ndikati usingandiudzi imagine kuti vanhu vese varikufamba maraini vari kuti munhu wakadhivedwa nepakati kuti chibagi chiri kuchibagi ingani ndakatorima zvakanaka uchitoona uchienderesa baunda dai wakangondiudza kuti munda ndakasopiwa nelenzi ndandisina kana problem nazvo ndopakabva ati handara ndozviripo iadvantage kuisira waya ndikati handichiisira waya munda mangu dai wesa ukanzi right kana zvanesa mudhara iwe unotenderera nekumba kwangu mukafunga distance iri kumba kwangu inini kune waya nekumba kwake kuti nditendere chinopinda kuti mukomana apinde ndikati uku kwakundijairira ndikati hazvisiri zoba izvo zvikanzi mudhara iwe kana wana zvanesa ndogona kubhadhara twice zvinhu zvirimo ndikati ini handisikuda kubhadhara ukanzi ndikati ndichambonofunga redai ndiende shuwa ndakabva ndarara first day the following morning imbwa yangu yakafuma chii mukomana akatoti mudhara imbwa yaisikuita musheka paangoita zvemishonga yechiwanhu chichibva ambodai imbwa abva yatoratidza kuti zvinhu anomira ichimborutsa ichidekani mudhara imbwa tokunorana tisika the following day manheru acho ndopata kumukomana abva andidedza kuti mudhara wayamone zviri kudanga kusvika kudanga kadziona yamone mashure atikona mbudzi yakabaya padomu matumbu esari panze kuda iri tokudaro pambudzi iri kuchema kati chii chiri kumboitika saka zvadaro paya ndopana vandadii vandasimudza redhi because tichigarisana tinoziwana ainiko kuti izvozvi izvi asi kuripota kucheka kubasa ndikatoenda mabhuku ekubasa aino kuti akatokumbirirwa kuti ane zvaari kumboita kunyika akubatsira nyika kuti handisi kutaura nyika honorable akubatsira nyika nenyika asi kutoripota ari kusecurity rumwe paari kushanda saka munhu wandozivana naye nenyaya yepfuta igara achiitaura kuti ndogara nepfuti nditori nembiri imwe aina urejesa saka ndaingoti semunhu angu handina pandakuonana naye handite problem nechine basa rinooperations dzemunhu zvinowanikwa musystem yegovernment zvimwe hatidisclose saka ndo pandakazoti uyu munhu anoti anowirirana nelenzi anowirirana nemapurisa anowirirana nekanzuru local authorities muvillage macho paaudio anotaura kuti inini newagari muno mutotosara chitaura because wasiwe munhu ndikati the best way pandafona kuharara
ndafuna kwara ana kutomuna nasazi ndakafonera pana kufonera ntenjezo ndafonera bazafonera kuno ndafonera kwara namba zaona ribo nyika tinadzo takutomfonera ndo pa murunzo woti akabva afonerwa kunzi ko chichiripiti ini ndakavananze after 1 hour comrade nyikati wanozondibata because na comrade nyikati asenza case police sandoko na anadi vandabata honorable nyika nditona audio ndakaripota nditona honorable nyika maneriwa pana honorable nyika but nyanyi mimi it's okay ndifonere makuseni nyaya dikidiki totawo makuseni ndifonera honorable nyika anodaira phone ndichifonera honorable nyika anodaira phone pandatoziva kuti okay nyaya tanga kunzi ndine lingi munhu ndikati apo pandadzosa futi phone kuharare harare bvafonera dispo bhandifonera manheru aitika zvematumbu emwedzi kana dispo nyatsaunduza zvepaground pandamutsanangurira dispo audio yake ndinayo izvozvo pandakarikodera dispo akati iwewe chimbira ndiitaure nainspector ari paground rusape ruravo inspector baafonerwa inspector baanifonera nerendi ndakarikodera audio yake izvozvo inspector baati kana zvakadaro uri kuti pane zvipfuyo zvinofa uri kuona mathreats ekufuti nechichi don't worry iwe uya uripoti makuseni police kana waripota tovhura docket then tochipiwa mapurisa maiuya unomhanya nawo paground kunoona zvekuitika shuwa ndakandikaripota the very day iro ndaripota handaupiwa mapurisa akabva ati tiri washoma it was on Saturday kati vanhu vatori washoma ndikati koimi madi yekubuda ini ndokupai mari yebhasi toenda kunoona zvipa kanzi atiri washoma kuda kukudzai chokwadi inini ndakafonera bhegi kuharare bva yaita zvayaita vanhu vari kutaura ini handisi ndakatombowa kuti ngausvike paeria ini ndakatotiwo ndadzokera kumba nditorumba ndakarara mukomana wangu angatori mugadheni mota yakazongoti pfachi semunhu mapurisa angamboti tichatumira mapurisa ichazona mapurisa achasvika vanhu vachisvika iwavo ndakabuda panze ndikati mota pamwe nde mapurisa azoteera kutoona vakomana vasvika zvikanzi handepi tanzwa kuti pane zviri kunetsa kuno ndikati ndimowanani muri mapurisa ere zvikanzi aiyo uchazotiziwa kwanzi hande kune fenzi yako ndo ndasvika pane fenzi paya vandasvika zvikanzi iwe uri kundiudza kuti chakatanga ibhinzi here kana kuti fenzi ndikati ibhinzi fenzi dzakazo kanzi aiyo kutsenga vanopenga vano saka ndo pakananga distrachi waye ndikati no wakomana ini ndiri munhu wemutemo ndinozviziva hazviti shuwa waye bvatanga destroy waye destroy waka ndo pakatanga kubuda wagwenzi vana kubudikira handizoti ungari kumba kana kuti chii because dzimwe nyaya hatizotauri hedu baba ndakatonzwa pane pati yekuti tupendera taisa waya because wakomana wake ndo wakabva wadzika wakomana wadzika bva wasvika bvatanga taura kutorowa mandati ano usawewa hatisirizoba imimi kana mauya muine zvamafambire handizvizivi saka ndo paka wakomana bva watonzi tibatsire kubvisa waya wakomana wakatobatsirana kubvisa waya indandiripotisheza I was the first eyewitness waya ichibviswa waya bva yadamburwa waya bva yadamburwa udaro bvaitopfuta wakomana bva watoti umwe wacho ndikatoti haiwe siyana nazvo ndondiwani warumwe ini handitozivi kuti wabva nechi nekupi ini handida kuno marusake handitowazi mazita umwe aitonzi Delta katoti aya mazita ndiwe saka ndati banda wakomana aya bva watobva wazotokwidza madhamu wao ndopa wakabva wasvika ndikati very sorry mainini ina ndafudza kuti nyaya dzisati dzisasvika kunhu kwakadai so mukatomubvunza mukadzi wacho andotaura mandato mainini vabva wazototi handakwenda chii ndakwenda kumba ndikati airibo mainini vaudzokera saka from there inini mandadzoka kuharare sezvo ndaripota nyaya muchinzi pachava vanhu paground ndichidzoka kuharare ndichisvika kumba vandafonera kanzonzi Sergeant Chivende kati Sergeant Chivende koya yake ndakairekoda ndinayo pana ndichitosvika pamba kuSouth Republic kanzi right iwewe wadambura waya munhu tikati utiudze kuti waenda kunotora vanhu wana Delta wana chichi kubhonjowo ndikati inini zvikati totokudza ndikati munoziva here nokwarisa peinini sinzi ndakwana musha mukabvunza nomaraina vanogona kuti iwe hauoneki zvokumhanya saka vanhu vekwarisa pendakavazira kanzi totokudza right nyaya yako iwe ukasatipa mazita mangwana takatokumira da kuvharira iwewe nana Delta wako wauya nawo iwe ende toda kubata mangwana ndikati ho ndikati apakanaka ende munobata ndikati asini mangwana handikwanisi kuuya because ana mareba kanzi tirikunza vanhu mapurisa kuharare ndikati iwe mupurisa chaichai zvikanzi zvikanzi mota yatopfuura pablock ndakatomira ndikati right kana iwe uri mupurisa chiita investigation chaiso usandiunzire nehasha because ini hausi kundiziva ndopakabva bati habo tichaona mangwana saka ndafonera futi hedi kuti ndanga ndafonera kuharare kanzi adondiwani takupa nhamba dzapropo obva kufanira propo manikani kuti ndozviri kuitika kuno because iwe uri kuti hauna security palife yako nezvauri kuteretera shuwa vandaita izvozvo saka ndaita zvomakuseni vandafonera propo bva ati amira ndikupe nhamba dzadhiso kana uchiti iwe munhu yanga ari kuteretera zvese izvi pachibva paoneka mbudzi iri kuita maproblems akadaro pachibva paoneka imhuka ichidaro munhu ye anofanira kunga ata zvinhu izvo zvoenda unotora vheti iwe unoona mhuka idzodzo kana ana mhuka idzodzo zvinofanira kuatachwa maripotsi iwe kuti ndo zvaitika kumba pako then ndochiona kuti nyaya yadi ndikati amanje mhuka iyo akabva totorwa newakomana wakayo kunobvisa waya pakona mbudziyo wakati unza kuno kumbudziyo vautoenda nayo saka ino vandati
vandapa ripoti yangu hiyo. Saka musi vana ripota kupolisi wanotara makuseni Wagwenzi wakandifonera sure inini ndakakandira mumwe munhu wandakapedza naye basa kuprison aisenzera paDC pakota chama ndozi kuitika kuno ende mathreats andopiwa naGwenzi aya sure ndakamusendera audio Gwenzi abafonera akanzi kuita sei Gwenzi bvanifonera back akatanga kundithreatena futi akati unozviziva kuti pamba pako ndogona kuita zvinhu zvausingazwisisi audio yacho ndinayo pana akati unozviziva kuti zvinoshaikwa evidence akati ndizvo izvi ndikati baba Keroni haana kutoziva ndandiri papolisi sure mapurisa akabva ndikuda kunzi vanapedza vandadzokera saka ini ndakazoshamisika Wagwenzi vachiripotera izvozvi wakaripota kesi iyo yatiri kuya pano wakairipota futi kupolisi nezuro ndakatoenda kumaloya kuti ibloke because sajeni the same sajeni akazomudzingisa mumapurisa ndikati uyu ndomudzingisa basa hauendi kumba kwangu izvo sajeni iyeye akaenda kumba kwangu usiku pabviswa waya akanoteretera mufana wangu aine mavillagers ati mwana waGwenzi atiretera mufana wangu mufana akatoti inini ndasipo vani village anga aripo ndiye akazotora mufana anga asipo anga rugatira kwani ndara kwaripidzwa ndara kwaripidzwa unonye sure ndio pakazofona chinzwa ndikwa saka sajeni yeye the following day yakana kutora statement yangu yefuti yekuteretera ndikandamubvunza ndikati wewe uri kuti wakwenda kesi yakaitika Zulumanheru wanga uri kuiziwa ikazi pana chandikuziva ndikati pane vanhu vakasvika pamba pangu usiku iwe hausi involved kanza handisi but audio yake ndinayo mufana paakaona mukomana wangu webasa paakaona pachisvika sajeni uyo akataura kuti munhu ndiyo ndakaona Zulumanheru saka pandakadzoka kubva kuHarare kanzi boss munhu akauya usiku ndiye uyo ndo pandakazomhanya mapurisa ndikati aiwa handisida kumuona ari influencer padhoketi racho rese handisida kuda kutombomuona panyaya yekuti kesi ikazototadza kuenda kukoti nezura ichida kunzi hanzi takutoita dhoketi rake izvozvi raGwenzi rakaita apinde esenera kule ndikati rangu rakatanga ritangira ene from then ndopakabva delay kesi iyoyo pakanzi 11 o'clock dzachaya ukanzi tichazokudedza aiwo munywana akwe watondiudza kuti kune mupurisa wana anoti ndikati munonyeka ndikuripotera commissioner general mukandiudza kune mupurisa wana wamurikuziva kuti ari included panyaya idzi hazviite ndizvo saka handidi kunyepa mambo inini ndo nyaya yangu inini ndo pairi izvozvi ndakangomirira kuti ndinzi inini ndini ndakabvisa waya ini ndakabvisa waya iye asi kuiti nesanga asipo ini ndini andipo pachibviswa waya right nawe uyu ari kuti wakabvisa waya ende iwe uri kuti wakafonera kune vanhu vako veHarare vanhu vako veHarare ndo wakatumira vanhu kuti wauya wabvise waya sekutaura kwari kuti inini handisi kudaro kuti vanhu veHarare ndinongoti ndakangoona vanhu vasvika zvekuti wabva nekupi andambovatiwa ndakafonera vanhu vangu vekuHarare vanhu vangu vekuHarare ndo wakazotuma vanhu kuti vauye wabvise waya uri kutaura zvisinei newe asi vanhu vako vekuHarare wawakafonera ndo wakatumira vanhu ndotumira vanhu wakaubvunza kuti parikukonesa pacho ndepapi iwo bva wakumbira futi wakumana musadimbira kana musadimbira bhozi ndiwo wakanga uri paground wapedza kudimbira fenzi iyoyo kana wakupedza wakazvawakaita bva wapambudziya ene nechirona tenda iyo kumana kunduloji wakatotora wakati haita kutora inini ndosaka ndikuti inini vanhu vaya ndivaziva munhu saka ndakatotiwo kaachangamire pane pandati nzwisiseiwo vachitanga kunetsana nyaya yemuganhu iyi pasati paiswa waya pari kuratidza kuti vakawirirana uyu akawirirana nezvakatarwa neuyo kuti aiwa muganhu wacho ndo paunenge wawe hawo asi vawana kuzowirirana kuti chi nguva yekuisa uyu aratidza kuti muganhu iwowo akaubvuma asi nguva yekuisa inenge ndo yakazodi yawasina kuzowirirana pamunziro wandaita nyaya yaari kutaura ega kuti inini muganhu ndinowiriranaakundisa asi nhau yekuti akazondoisa muganhu uyu kuine chibage changu chiri kumhiri nekumhiri ndo pandakaona kuti akundiita pane kamwere changamire nyaya vanhu vanowirirana ndusha yekuti endi nyaya iri papa ndeyewaya awa uyu Nixon akatombokumbira richard shamai kana akuisa Diamond waya kana pandisire gate ndo pakatanga nyaya kuine mbesa dzake dziri kuseri uyu akati kuine mbesa dzako dziri kuseri siyani yautore nekumain gate kunowe kure
kana kutaura zvaunozoda pambesa dzokuti dziite dzangu. Kudaro okay, ndoda kuisa izvozvi. It was a question of time. Now boundary haina dispute, but it was the timing. Achitaura iye. It was the timing of putting the fence, which he felt he was challenged. Kuti wakafunga kuti wachallenge akushora. But dispute yekuti ndepake hapana dispute. Uri kutaura iwe. Ndinobvumira inini ipapo chandakaramba dispute inyaya yemapresi ndakandatoramba madam yakazoti wadii kunoita giving range iyo, but inini ndandatomuudza kuti boundary rikagara madam wakatoti wadii kumupa, it means wakanga wakatobvuma nanhasi wakabvuma kuti ndepake wakausina, nekuti madam wakatoti maybe madam waiziva kuti ndo pane boundary remunhu, wakati tinoita nharo pasina nharo. So dispute yemugano haipo. Pane dispute yemugano kana wachida akawapa ndiye wasanzira vari papa vanogona kuudza odai kuti kune waya yangu nekwavakavapa kwakakura sei, pane distance yakakura sei. Ndozvatokutaura kuti nawe dispute yemunda hapana dispute yemunda. But now yanga iripo ndeyekuti waisa waya, ndakatotora ndakabvuma kuti uzoise waya yako ndakohwa, ndo pazoita dispute. Then isusu touya kuti toona waya yacho kuti vanhu vake veHarare waaifonera ndio wakautuma, kana ndio wakauya kwakundobvisa waya. Ende munhu wemutemo anoziva kuti kana paita dispute yakadaro unoenda kumakosi kuita kuti makosi adi akuyananisei. Hamuendi mondobvisa waya pasina makosi akuyananisai, nekuti mese muri vanhu vemutemo. Munhu anoziva kuti kana paitwa threat yekuti munhu auya, ende munhu wekuti anotaura kuti anotepa, even masenior ake wekuHarare wacho, mashefu acho aitepwa, wana dispo wacho waitepwa, wana propo wacho waitepwa, achiwa zvavaitaura naye. Saka angadai achiti paakatepwa pacho uchitaura kuti iwewe ndinokufura nefuti, nekuti munhu anotepa arurura mese ndakatepa, ipo pari kurusha apa akarega nei kutepa, paripo pari kurusha kuti aende nehumbo hwakadii hwakakwana. Inini ndinoti munhu wandaudza kuti ndoda kupfura nepfuti ouya masikati aiuyepo waitobviswa, ndakati uya ndikadongorera anoziva kuti ndava ndichidongorera ndinofamba sei. Ouya masikati machena uenda kuti ndoda kupfura, ouya futi kumba kwangu kundondirwisa, unenge uri munhu athreatenwa. Ndo zvatokuti nekuti munhu anotepaka ngaatipe paumbowo hwake pawakataura kuti ndoda kukufura. Ameno mama, ini chanandikumbira ndechekuti information yekutaura kwaakaita tiri pamaaudios iye wacho inogona kuteererwa here. Okay, paakakuthreatena kuti paaithreatena zvese zvokuti iwewe uchashaya zvinhu zvako, iwewe unogona kushaya zvakati zvese. Ndokupa mukana kuti uripapo. Pane radio Kuweza kunyora nyaya iyi chachayo zvikunyatsoshaika. Nyaya chachayo ndeipi? Nyaya yekudimbura fenzi mutaura nemukati, nyaya yenguva. Uyo akaisa fenzi nguva ino vakabvunzana futi tiwenge uri kuisa fenzi yendezvo nirandikohwa. Uyo akatopinda zvikanzi kune mbudzi dzangu ndiri kubhadhira $100 every month, saka ndakupushwa kumasuro, ndakusungwa kumasuro kuti tora mbudzi dzangu, saka uri kuona chirwezi ati varume vafanira kungudini. Ameno mama, pane nyaya yepfuti yamataura tisataura kuti pane weakness munhu akathreatena nekuti ari pagiraundi.
nekuti tinoeka nhau inoti iwe wataura kuti unazo muodhi unokwaa zvimwe zvandinazo ndikuti zvimwe zvacho ndezvekutereteno, zvimwe zvacho hazvisi zvekutereteno baba. Ndikuti combination yekuti witness iripo iri paground futi inotaura ndakatereteno hamene ipapo mambo ida kutoti zvari kutaura kuti audio yepfuti iri yepfuti iri kumapurisa haisati yapera. Saka izvezvi ngezveizvi zviripo pachena hatingaendi takuidismisa nekuti yecriminal izvo taakuda iyo yaripotwa yewaya iyo munoenda kukoti kana wakathreatenwa. Ndatotaura inini ndikati kana wakathreatenwa nepfuti unondomhangara chiprocedure unondomhangara kumapurisa, mapurisa oita mainvestigations ayo. Ndine mubvunzo wekuti munharaunda mune leadership iri mumu. Ndine mubvunzo wekuti ava vathreatenwa wakamboenda ri kuleadership yemusha wachiti muganhu tatoipedza iyo yekuthreatenwa tati iri yega ari machannels ekuti aende nayo inoitwe thorough investigation yekuthreatenwa kuti adii. Isusu tinosensa yezvaataura iye pakudimbura waya kuti wanhu wake waakafonera kuHarare ndo wakatumira wanhu wakauya kunodii. Iye wanhu ivavo wasati wadimbura akataura kuti wakatanga kwauya kwandiri, ndikatoataura kuti wakomana ndini first witness yekusvika kuti chitoona ndechi vari kudii, vari kudimbura ende waidimbura on his name. Yes. Saka iwewe unokona here tu wochizovapa mbudzi yekutenda kuti maita basa rakanaka, zvichiratidza kuti vanhu ava wakanga wachiweka through vanhu vake vekuHarare. Ndikuda kudzimbobvunza mina wasangana kuti imimi ndiri seni kubva kwandiri kubva nanyaya ndikuziva ndiri nyina ndakana nyaya ndikuziva ndoona imimi muripo pari kubviswa waya uyu asipo vanhu vake vasipo ndinoti ari kubvisa waya ndiani. Ndikubvunza bvunzo pamuri pa kuti vanhu pavakasvika kumba kwanix vakati toda kuona pane waya yati iri kuira ndiye akatoenda nawo awayo akautanga kudimbura wayo kwakumurambidza ndozvakazi ndakavarambidza waramba chiwaenda nawo kundowaratidza kuti udi wadimbure. Saka unobvozvarambadzirambidza sei iwanoeka uri wawafonera wandowaratidza nekuti haingaenda wasina ruzivo. Ndumurobvunza zvavo wanix havazive vanhu vakauya kubvisa vanhu ava vakaziva sei pamba aiwa inga wataura kuti vanoziva ndi Delta vanotaura zita kuti havazivi sei zita ndakatorinzwa chidedza haungasazivi zita remunhu auya kwauri achitaura kuti hande unotiratidza. Chekutanga unobvunza kuti ndimwanani, chekutanga uri an intelligence officer unotobvunza kuti ndiwe ani, wauya nechinangwa chipi, wabva kunani, unoda kuitei. Mibvunzo yese unoibvunza uchitoti okay handei tichindoita. Saka dare riri kuona riri kubata nemhosva yekudambura waya. Otherwise paassessment now uyati hanzi yakaita 500 ndo patikade kuti tizive kuti proper assessment yakaitwa here yekuti asvike pai pa500 iye hakune meters dzakadambuka. It's almost 100 meters. Iye 100 meters dzakadambuka. Waya inoita mari per meter wide. Inini ndakangoita ndakapedza vanhu vakangoita wakandiita fix and supply white $5 per meter. $5 per meter. Okay.
which is $100 per 100 meters. So it's like tinobvumira rega kuti toda kundomezha kana ndichito Sanachiona pakungobvunza kuzveli akamboitisa kuti at $5 per meter inenge ifix and supply ine labor zvese. Labor mapoles zvese amapo andaripo akadzurwa mamwe acho akachekwa akadzurwa mamwe acho akatochekwa dimburwa richisiya botina necement taisa necement zvese zvakagadzirwa every cost yange ipapo mamwe acho pisi yakatosara pasi. right. Saka dare rinotaura kuti unofanira kuti ubvise $500 yekurepair waya yake uyo wakadambura then kudare anofanira kubvise chii nekuti hatibvumiri munhu anongonoita ngaaende kumakotsi kana munhu waikwa aggrieved unoenda kumakotsi makotsi ndiwo ane wewe yekuti ape order. Kwete pandazwa pachidzi nyaya yacho iri kupolisi futi zvoreva kuti zvatongwa kuno kupolisi haisikweri kana kuti because hanzi isame case yareportwa kuno kune kupolisi mazira akaita pachitaura kune rimwe dzoketi rikuti mupolisi over nyaya imwe chete ndiye akamhangara kutero kuti ndakatanga kumhangara inini then auya kumhangara inini mazira ndaita vanenge vati iwo ndakatanga kumhangara nyaya yepfuti futi kwandakazofonawo nemapurisa over issue futi yechi yewaya kupindura zvazvinoita panyaya iyi handitika uyu kunyange akanzi akadumbura waya still inozoenda kusivu kuti ndizoclear madamages. Saka inini ndinosabudza kuti ndoda kuenda kusivu kote kana ndoda kuenda kwamama kuti madamages are restored. Even iye akatomboitaura kupolisi akaudzwa the same kuti uyu kunyange mukapedza criminal haisusu hatikwanisi kuti bhadhara zvakati kune munhu wakadambura iwo wabhadharwa. I think mochindokanzurana sewagarisani mochiregera kuramba muri mumachi mondokanzura mamayo ndo zvaari kuitaura kuti sinzi muri wagarisani mochibvuma kuti mugarisane zvakanaka musarambe muchiendesa makosi iye ondokanzura iwe okanzura oripa muteo nekuti hapana kana dei akandomangana hapana you was wrong handiti ndo zvaari kupedza kukuadvisa isati zveri matatu ndobekubvunzira kuti sinzi petisinyazodzwisa penda kujekeserwa napo awati wakaripoti yawe futi wari kuti zve zvakare awa wakaripota futi same case iyoyi yekuti ndakadimburwa waya yeFDP polisi futi yavari kuti dzaida kuti dzipinde chi dzese. I think semabhururu dare rinokwanisa kuuya kuti vayanani wondowithidwa nyaya dzavo kuti no tayananiswa namambo tabvumirana nekuyananiswa nani namambo so that voziya kuti wakanyangadza kunyangadza kuripo and so baba achangabe ambo uende atokuwa judgment yayo kama ndoda kubvunza panhau iyo irikuwa judgment Richard kuti naye Richard iyi nyaya irikuwa judgment muno muna mambo kesi iyoyo kwawakaimhanhara ichiri on here kuitira kuti judgment iyo kana wada kuti ipasiswe namambo judgment iyo kesi iyoyo uko unofanira kunge waibvisa. Iyi kesi yanyamhangara kuno haizi criminal isivu haisati yatotanga kureva kuti kupolisi wakaimhanhara here asivu handisati ndaenda kusivu kusivuandinondoclaimandobva pandobvunza ndati kupolisi wakaimhanhara here iriko here kudhoketi nyaya idzi zvadzinoita zvainotsanangurirei inini ndakashanda kumakoti avo anaomboshanda kumakoti zvatinoita nyaya yeMDP handitika munhu apisa mota anonzi kune mhosva yekuparadza property handitika
inomira yakadaro, but dare rikabata uyu kuti ane mhosva ndereka anondonzi inini chienda kusivu unoite maclaims ako after that. Saka paroti after dare radi raongorora ndozoenda kusivu inotevera paitwa paongororwa kuti chii. Yes. Saka ndozvandiri kuti inini kana ndichinge ndaklema kuno because dare rine rakafanana futi nesivu kuti unodzoserwa zvinhu zvako. Saka kana ndadzoserwa handidzoserwa zvinhu zvangu kangani kaviri nekuti parotebvunzwa nedare kuti unenge mese muri wairi uyu akamhangara iwe wakamhangara tatonga nyaya iyi handiti ende muri wagarisana handiti mese munogona here kuti muchindowithdraw nyaya yenyu so that mogara in peace. ini ndinowithdraw nekuti ndandisina ndakanawo chandingoda kuti project wabvuma yakwawo inini mamboka judgment yapika waya sure vanhu vakauya ndiri vakafura nepamba pano ndomushandikupindwa asi ndakatotsvaiwa but pandati ndiplay audio nemapictures aripo ezvinhu zviri kuitika combination yazo iri kundiudza kuti chero tikati muno munyaya yapera inini ndane 7 years ndichigara panzvimbo ipapo ndine zvakawanda zvakasangana nazvo because koti inotonga ichitarisa zvataurwa nguva iyo zvichazoitika mangwanana zvakaitika before zvakafanana nekuti munoti pfuti hatina evidence handiti zvokuti zvakataurika kana kuti pachazopfurwa munhu mangwana imamwechi munozomirirawo judgment yemusi wazvichauya handitika saka inini ndati I play the audios inonzwa patiri kuwega ndati iwe unoda kundowithdraw here isusu we can reserve the judgment. Tatonga nyaya we reserve the judgment kusvika yatongwa chi uku yatongwa uko oya kuti nyaya yakatongwa ndakahwina then we start executing. Why ndadaro mama nekuti pana munhu wa judgment yekuti hakuna anozosara ine mubvunzo handitika saka imimi dare rinofanira kugutsikana kuti ngatipe judgment yakadai nezvatiri kuona saka handikwanisi inini kudefenda kuti ipai judgment makadai handitika saka kubvunza ini side rangu ndosaka ndati tinowana here mukana yekuti munzwe conversation yanga iripo yevagarisana aiwa nhau yataurwa muno ndeyekudimbura waya rupanzwisisa tatonga nyaya yechi nyaya yewaya takuona kuti wakakanganisa ndiwe honzeri yekudimburwa kwechi dzefuti idzo tati isusu muno hatikwanisi kuti kudzitonga nekuti haina kumhangarwa pano nekuti teta kubata nyaya isina kumhangarwa chi haisi futi hayo mambo yandoda kutaraneka whatever any other case iwo unoziziya iweyo wakatonga hauti uri mudare umu unongounza nyaya yese yese kuti udi kwete nyaya inotongwa i1 asi dai evidence yako iri yekuti handina kudimbura chi tinoigamushira rupanzwisisa isusu tine nyaya yekudimbura chi ndo yatatonga muno iri kudirwa $500 waya iyoyo right madam katangani sewagarisana chazokonzera unongapengeri kutaurwa nyaya yacho chazokonzerwa kuti waya pamwe izodimbura yenge yanyaya yakunzi iwe ndakuvhara paka iwe uchiuya nekuchi nekumba kwangu saka pakadari so waya yobva yadzorerwa automatically uyu rodhi yakushandisa kupfuura nepamba pano apo vanhu vasasatowiranira vanozofambiswa sei tenda kukumbira kuti uyu achipawo uyu access yekuti kuti vasaite kupinda muyadhi wakambozviona kupi kuti unopa munhu access yekupinda muyadhi mako wakambozviona kupi nekupi iwewe uchigadzira anesi muchiuyanana
ndopakuti unovhura gedhi uchiziva kuti it's my neighbor. Kumbiro moto. Uchazondokumbirawo moto. Mambo amenoti mungaona pane mwaya chiri nemunene makaita. Aiwa, nhau yebhaundari haipo. Nekuti iwe wega wavhuma kuti iri nzvimbo yani, which is wakatoita a mistake yekurima mumunda make. Akandiudza inini mato ine zvirimwa. Ivi ukaudzwa muine zvirimwa warima mumunda memunhu watotadza. Mutemo unotaura kuti haubvumirwi kurima mumunda memunhu. Zveke zvako anoda here kuti ukohwe zvinhu zvako kana kuti anoda kuzvidzura kana unozviziva iwe kare kanzuru chai yaenda ichindorakacha zvinhu kusvika nenhau yenzara hurumende yakati warima musacharakachi. Handi unozviziva? Hauzvizivi here? Inhau yecompassion. Haisiri nhau yekuti wari kuregera principle. But pane compassion. That's why uchiona izvozvi makanzuro haachatemberera vanhu chivake. Kare kanzuro yaitemberera vanhu chivake kana warima kanzuro munhu kana ukarima munda memunhu, it does not give you right yekukohwa munda memunhu. Ndo mutemo ownership. And hauna ownership, wega wataura kuti inzvimbo yake. Changamire cheto kuti nyaka nechitaurwa. Vale pandoda kunzwisisawo kune ava. After it. Changamire nyaya iyi patakautsanangura tichaka kuita nyaya iyi. Ndanyatsoona kuti hapana nyaya iripo murume waira wakada kuedza kutaurirana kuti aiwa gedhi apa handisikuizi unopotera wakadai, but pane nyaya iri pasera paya ndabata iri paseripo. Uyu Nixon aitanga kutaura takataura kuti uyu mujunior uyu achitaura kuno uyu nganzi hazivi zvemutemo. Bona ndine kwari kusimudza ndindakamupa plazauti ndindakamupa pekuti jadi agari. Uyu ati ndinogona kuidhidraw handiti. Ndoda kubvunza kuti kesi kunokwapinda yemunhu yemugami newaya. Ndoda kubvunza kune kuti kwawakamhan'ara kuyewa isati yapinda kukoti ndeyekuthreatenwa here nepfuti kana kuti ndeyemugami. hapana nyaya yemugami panapa. Nyaya iri panapa yekudimbura waya. Nyaya dziripo yewaya iyo neuyo ari kuti ana yayo yake yepiri yatati hatipindi yekuthreatenwa. Ndopandoda kumubvunza kuti yepfuti neyewaya kumapurisa kune chiini? Yepfuti zveyatinobva saka ino iyi haitadzi kuwana judgment. Inyaya tu dzakasiyana. isitata kuita compassionate semaneighbors kuti vasaramba vachikuenda kumakotsi vachingopedza nguva yavo mari dzavo vachitsvaga maroya ende soko vachidyirwa mari ende soko for nothing. Nekuti nhau iri kuuya panhau yemiganhu uye newaya yakaiswa pasiri panzvimbo pake, ipapo haaiwini nekuti hapasiri panzvimbo pake. Wazvo ende kana akuenda ungada kuzondochinja maminitsi aripo, anotora maminitsi atatonga uchitaura wega ekuti hauchandochinji mberi. Evidence iripo zviri kutaurwa zviri kurekodwa. Ane right yekunopuhwa achindonzwa kuti wakataura wega zvakati. You cannot go and change statement now unotaura chakati nokuti evidence is there. Kutaura kwako wega utaura kuti aiwa muganhu inzvimbo yake ende pane witness inotaura kuti muganhu toipa witness kutaura taura tinzwe nhau yemuganhu. Inini uyu muzukuru wangu state yenge to young ndoba ndachinzi inida uchabva pamba ndo unochitsara pa permit yepamba pa 5 hectares ndoba ndachipa muzukuru wangu stand yo kwari kutoenda kwacho ikoko handiko because ma distance ma 50 by 50 saka mugani ndo ndakatoita gwenzo kuti ndaitoenda imusonda kamupa tikatokuratidza mukati
handiko koutumbo ukunde kwagwenzi saka ini gwenzi akazopfuna kati yaone zvakuita muzukuru wangu ndosvika ndoona pani waya pacho hapazipo pandakamuratidzwa futi saka ndo mamiri akaita nyaya yacho pawatonetsana hapazi panosikati saka isiri nyaya katanga mbere ndipazvamubatsiro ndakatingamira for 5 years tichipa mastenda yatopa ma50 by 50 nzvimbo iyoyo yakatombova nemutauro pamusoro pekuti ava override land yekutora sevanhu vemusha takanzwisisa kuti munhu wese munhu anofanira kuwana pekugara asi pamuganho westendi yavo nepawakaenda hapasiri ipo yavo ye50 by 50 but emine ndinofunga yaita almost 2 hectares kusvika wazosvika akachita expansionism saka iyo haiko ndozvatotaura kuti even kuri kuenda nyaya yako inondokuruvira pasi uyaguma kuidhidrowa iwe unoti chiita kupalasi chazo Tuesday iye kana awina nyaya hapana vandinoti anoita decision iwe vantu vakamhangana kumakosi ndozvatoti uri uchekuendera mberi ndenga undowithdraw neipi yemunda here yawakuti yakamhangana makosi ndechi inini yanga iri kutirirwa nefuti kuti mukomana wanga ushaya pisi saka ndoenda ungawani pisi uchienda mumunda make unowana pisi ye iyo uchienda undoencroacha kumunda kwako what piece do you want even anotokutonga wacho unowana pisi yei zvakava kuti urutasva mukadzi wemunhu unoti unoda pisi yei and watone 2 hectares from 50 by 50 uchiexpanda wanga wangutopinda kumunda kwake saka pisi yaunenge uchida kutsvaga ipisi yechii zvauri kuita zvine pisi here mukati wangoti ndiwe munhu unzatunzva ameno mambo pamwe tate zvakwamuri isu tatonga ini ndinomba mumaexpenses andakaita masamoni imari samoni $60 then tobva tati netransport wakubana vese vandachitakura pandakava ndichimhanga ndemoti ndaidira $10 nhasi ndadira futi $10 ibhazi kana uchiita tose nekuti ukava neherikopta anobhadhadha herikopta totora mari yebhasi fea idhora kuuya dhora kudzoka muruwangani 4 is 60 plus 10 plus 10 $80 emakosi mamutaura nyaya yakuti nezvaari kuita kudare kunoguma musati mapedza kutaura right kudare arikubhadhara chii kudare respect pakuda respect ngekutoti munzvimbo haasiri kuyanana nevamwe nezvose kunyangwe nasabhuku nevamwe haasiri kubatana navo kuna mambo zvokutora kuti respect kuna mambo panonga pasina saka inonga yaamombe ati mombe vamwe munoti chii pakachangamire ani ndinoona kuti changamire sezvo anga asiri kuramba nyaya dzake achingodzibvuma changamira akabvisawo mbudzi mbiri hadzo changamidze unobvisa mbudzi mbiri unobvisa mbudzi mbiri dzekudati kana kuti $80 kana iri cash okay unozvibvisa okay saka moya kupera kwemwedzi anobvisa which is 660 yes 580 plus 80 660 chisimugaimeni andina kuziva pamusoro pamabvunza kuti irikubviswa rini papachitaura handina kuziva kuti yes okay yes noibvisa rini yes mukandipawo 3 months yes right we'll divide into 3 220 each month 220 starting this month 220 220 220